Rekedza ndingoti gaga sanzaure semurora munyowani. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare paKulian TV. Rega ndise gunshot iwo voice alive. Nyaya iri panapa ndava nayo nhasi yakamira yakadai so. Sengezo Shabangu anga aenda nezuro kwaitwa zvevaivhura zvenhingirikini yavo naPresident Mnangagwa kuHwange district uko. So Sengezo Shabangu ndo pakatanga kutaura nezvemari nyowani iripo akati we can't continue using the foreign currency. Zvikanzi for the recent introduced ZiG currency to attract demand, it is important to build confidence around the currency so that the locals find it attractive to trade with. You see, nyaya iri panapa ndeyekuda so. Ukatarisa day before Advocate Nelson Chamisa ndopa anga apostle akati the tale of two braids, we are going through a rough path but it's a pathway to our blessed prosperity and glorious future. All the current nonsense shall disappear. Common sense shall be common everywhere. You see, nyaya iri panapa ndeyekuda so. Timu rese rinoshanda na Advocate Nelson Chamisa nevamwe vari kuopposa ZiG mari nyowani iriko. Sengezo Shabangu ariko kusimbisana neZiG. In other words, zvese zviri kuitika zviri kutaurwa ari kusimbisana netimu reZANU-PF. Vari mu1 WhatsApp group so, vari mu1 pipeline so. Zvimwe zvese zvinotaurwa nana Advocate Nelson Chamisa netimu rake haana kana nguva yekuzviteerera akavhara nzeve, haana nguva nazvo. Why? Ameno reason inozikanwa naiye. But inene ndiri chikundinetsa panapa chinhu one. Kana uwe uri politician uri kunyazoziva kuti kuri kubva nevision ndokuri kubva kuna Chamisa chinchichi and stuff zvaiklema no tinombomudzinga iye akazongobvawo isusu taida kuti tidai so tigadzirise nhingirikini zviri pamutemo chichi and stuff. Zvaakutoratidza kunobva sponsorship yake. Because ona ZiG, the same ZiG riri kunzi iroro vanhu tofanira build a confidence bariri is the same ZiG riri kunzi zvoni harisi kukwanisa kuzotenga fuel. So common sense dzinofanira kuita common musoro make. Ungobudawo achitaura kuti but why is it muri kuti harizotenge nhingirikini zveconfidence tikuzviziva. Because semunhuwo ari opposition party hazvingomeke sense kuti ungotanga ndikungoagreea navo because kuita kuchivabvunza unenge uchivasqueeza kuti vanyatsoshapeneka zvakafanana negold goridhe rinotanga ratopfura nemufenesi richienda nepari nechienda napo. Kune vamwe kana vanoita zvekutenga gold vaya zvekutenga zvema11 anototi atoritora umwe akarisa mercury umwe anotora orisa nemuacid kuti rakangobuda mumupunyuka muacid yegold roonekwa kuti gold chero. But ukangoona gold rakungonza ratoita ngodarika nemvura richienda ndipo unopuwa refake. But muri Zimbabwe ndo nyaya ndana nhasi ndakakubatirai, it's an open discussion. Ngatimboonesana muri kuionawo sei nyaya yezvinhu zviri kuitwa naSengezo Shabangu.